Toto da imwe shop panapa paripo and yepa center. Morning, morning. Mora. Anybody home? Anybody home? Mangwanani. Good morning. Good morning. Good morning, Wazali. Good morning, guys. Good morning, everybody. Come. Good morning. Chimondi varira dora rangu iri chimbo datisuda kunzwa feedback yenoise. Hello guys. Is there anybody in town? I've got good news for you right now. Panarim town ere. Is there anybody in town right now? Let me know if you are in town. I've got good news for you today. Morning, Rejoice. Morning, Brenda. Morning, Faiza. Morning, Tandonia. Tisatomukira kumabasa is. You know, it's working time. It's hustling time. Come, guys. I've got great news for y'all. Come through. Good morning. Hi, Tiffany. What's up? Hi, Tammy. Hi, P. Kapfumo. Munofara here, guys. Munofara here. And hello, my post. You're looking so nice. So, thank you, sweetheart. Thank you. Is anybody in town? If you are in town and you are a fashion lover, hurry up pa Herald House, opposite Herald House. Ndineka meka discount kandirikuita kanoshamisa. And the good news is, you remember last time I was talking about my shop. But because people were complaining about transport and cars, muno mutown zvakare tadzoka pa new mall inonzi Orange Mall iri opposite Herald House. So we are actually packing in because it's still a brand new shop. Tirikuisa zvinhu tichipeka. So kuna vanhu vaita Mai Tt muri kure. Kamfinza aiwa ndadzoka futi mutown right now. Ndine sero yandirikuita. Zvinhu sandi kuchipa kwazvakaita ndati ndikupfekerei kubva kukadress kandakapfeka muone kunaka kwakakaita. If you love fashion and if you love my fashion sense and if you love the type of clothes I wear, just come through. Taamuno mumutown pa Herald House up opposite ukangopinda kudai so Orange Mall new building yakapendwa orange and white. Sakatoti aiwa kachiti pa isusu na Mai Tt. So the fashion is in town. All the nice dresses that you like, all the nice tops, taanazo munomu, taamutown pa center opposite Herald House. Saka we are in the Tory Moiko Nation. Nasi tukuita zvebasa zvangu handisi kuita zvekufamba nespeaker. Vemaspeaker ndo vanenge vachiri vakarara vachigaya kuti voita mari isinoda kungwavha. Saka nhasi tikuita zvebasa kune vamukira kuti maybe pauya futi nyaya yemakuhwa. Isusu tapa graft. So ladies, we are vasikana. Nevaya vaichemera kuti Mai Tt andakambokudzai last time ndikati aiwa kana skin yangu yanyatsochinja tichange ichitengesa kamafuta kaika kapo futi mouya ipapo muye mutenge mugadzirise maskini aya mapundu. Munoziva kuti my face dano blowa mapundu aya aimbovepo. But my face is now blooming and glowing and glooming zvese ipapo zviri kuchinja. Zvacho zviri kuenda kuchinja plus unongozivawo kuti machanges ari kuitika mumuviri kaglow kari kubva kawedzera. So ladies, kokanai muye tine sero yatinayo munomu handitika yatiri kuti chingouya iyoyo asina irombesero unochena zvekuti che kubva kune matops kubva kune mabrugwa kubva kune masuits takadzikisa panapa mungangosvika pa Herald House ukangofuna kuti Mai Tt ndasvika opposite Herald House ndo matitora. Can you please stand? I want to see your dress. Mimi ndikurakidzai ka dress kandakapfeka kani kakanaka kani karimo kana uchikada unongoti order uri kukada handitika takuita zvebasa zvedu ndatoendako kushopu. We actually picking in wendi tichanga mtina wendi mhoresa iwendi takaona wendi musikana wangu akati changa murungoona wendi ari kunakirwa hanzi ndiri kufara kunge ndichishanda kubasa kwa Mai Tt. So this is my dress. And vari kuriona ndokunyatsobuda ini mazaro ndiri kupfeka zvakati take a loosey because ndiri kungoedza kungokava kuti vanhu vasaone machanges in the body. So this is just a loose dress. Muri kukaona kuti kari sei
muri kukaona kuti kari sei kadresa kari muno mushopu kana vachimukada simplest but looking good kangori kasimbu kadresi ketuesday so ungoti nekapesi kako unenge wakabuda zvisingaite kari muno mumamai Tt uyai mutenge kana uchikada unongoti aiwa ndiri kuda ikaka mai Tt handi muri kukaona kadresi kandakapfeka vari kukaona here wendi vari kukaona vari kunyatsoona here vari kuona chivakashure kuti chirikuunikira nyatsotendererai nyatsotenderera vari kunyatsofila wendi vari kuriona nyatoswededza padhuze vanyatsoona kuti aiwa dresi riri sei unozotora maengles vari kuripiwa sei hanzi chini nawe dresi hanzi dresi rakanaka iri kadresi simplas riri muno mamai Tt riri ti uyai mutenge dresi tine maoutfits akasiyana-siyana tine masuits mablazers kune vanoda maformal way ndine mablazers emhando yepamusoro ekuti kana wakapfeka its a classy blazer angori blazer unopfeka bhachi aya mabhachi anopfekwa namahendre unongozana mahendre vari classy. Even a lady you rock this one ofika kana nice top kana ngofika kadaro mazuvano makona zvakaitwa naLorraine Guyo zvezve kungofika bhachi rega ndo zvakuitwa unguti bhachi rakadaro oti kabra oti gogo yako unozodei obva watonanga kana kupati kana kubasa kana kupi unenge wakaroka this blazer wendiudza vanhu wakabata maprice here wendi ndoda munhu akati changa kuchaka imari blazer 70 US 70 good girl wendi 70 US come and get quality not quantity blazer from Mai Tt riri panapa ari kuita 70 they come in different ranaimbopfeka iri munoriziva regreen lime green yekuti unenge uchioneka from afar uchipopa inenge uchita inonzi popping riripo zvakare iri people know this blazer because I wear it sometimes you wanna rock my look this blazer is there as well tinaro futi riri pabrown muri kuona apa rinenge rine mabhatani zvingori you need to be unique inani ngopfeke zvinhu zvekuti munofamba muchibhabhaisana ndinongori 1 2 3 vanhu vanogona kuona mutauro wendi iri takazoriti mari 50 US 50 US ranga rimbori pa70 takadzikisa uyai mutenge mablazer formal touya panapa zvakare kunovanga maimitation kune vamwe vanhu vanovhera kuti hanzi Gucci ndinopfeka Gucci ndinopfeka Lebo isusu zvedana Mai Tt takati aiwaka isusu tiri average hatizi mamillionaire hatidi kufonera zvifonera but tinogona kungopfeka tichita kunge mamillionaire maimitations emalebo tinawo pano vanoda maGucci vanoda maLouis unotogona kuroka suti yako iyi utoinanga pasaidi ndakapfeka same suit Lebo hazvimbooneki because it's quality muona inini kwandinohodha zvinhu zvangu handingohodhe mumukoto unotoziva kuti jira rakakora riri tsiki this suit takadzikisa yakuita mari iwe wendi 100 US yakuita 100 remember last time tanga tichiita 170 it's a whole 2-piece outfit iyi unenge wakabuda zvekwamaibuda ivei mutenge maimitations of malebo tinawo pano akazara tine madresses akanaka zvekuti even nevanhu vakuru tine masketi macostume macostume even kurokera mai vako kana vari musalad she can rock this nice costume iri masummer colors kune zvizuva kunenge kune zuva you need to wear summer colors kana usiri munhu anoda zvakadzima zvakare there is outfit yamama aripo inini I do for everybody I cater for everybody the young the middle the old and the oldest so if you have a mother vachiri kuzvinzwa unongoti mama ngatiende kushopu kwaMai Tt unokutengera outfit iripo costume macostume but hatisira yekareka emacostume mairehwa icostume iri clash otengera mai vako a nice skirt and the top takati mari iwe 85 US yakuita 85